pando session ndinakabereka jezi number 10 mukomosha kule morizon tsamba yako yekudenga wakainyora musi wechina 23 January zvangu ndakadii kwakutonzwa matondisiya maitafadzwa dai wakarwara ndaitoti inga zviri nani makauya imi sevaenzi muupenyu hwangu ndobva mandisiya mwari munotonga zvinorwadza imi mwari zvinodzimba moyo wangu chiwaini uneronda misoti zvangu pamatama mwari munotonga zvinorwadza imi mwari zvinodzimba moyo wangu chiwaini uneronda misoti zvangu pamatama ndombogara ndakavhurodo ndichiti zvikada uchanoka foni namba dzako ndombofona audairi mavelasi ndiri kuchema pasi pano wangu pane mundi pasi pano ipo pane njodzi pazere rimba namakava asi mwari musandikava vane godo shuwa vangafara tsamba ndainyora misodziri pamatama handina chandindoti changu pasi pano ini ndiri drop mwari munotonga zvinorwadza imi mwari zvinodzimba moyo wangu chiwaini uneronda misodzi zvangu pamatama mwari munotonga zvinorwadza imi mwari zvinodzimba moyo wangu chiwaini uneronda misodzi zvangu pamatama ndakasara ndina namai guru spare namainini zvinhu zvikunetsa chokuita pana rwako rwendo iwe wakapedza chitarira vapenyu wasara pasi pano unopaziva pane nhamo wondo namadzidzo ndizvo zvigere mativi ndinogara ndichitema mwari makatonga zvakadai zviri nane ndinogara kukenya veukama imi mandikani waiwai mwari makatonga zvakadai zviri nane ndinogara kukenya veukama imi mandikanya misodzi zvangu pamatama mhuri yangu ndimi makatora nenge kutema zvangu kuchema chichichi zekeden edzaman weseipo famba tiripo patantoripo T1 pando session ndinakabereka jezi number 10 mukoma ushati kule morizon iwe bozikidza nenge kutamba ndinika ndichichema Mr. Love Culture Geti zvinondibaya moyo tikangofunganya muri kupi sister zvinondibaya moyo